Tinokutokezai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechigumi nonhanhatu mwedzi uno waKurume. Nyasi wanhu wadokerera vari kufunga noubasa nouseza hwamufana semutukudzi. Idi pakaita kunyangariwa ipapa ato makore 14 kubva izvaagwarashiwa netsaona yemugwagwa yakavhundutsa vazhinji vakati pane akonzeresa. Tikunyepei zviri munhau dzanyasi. Mabhazi mairi agogwemana usuno usuno zuro uno manhoko kuri bejisvinu pakagwarashiwa vanosvika wapfumbamwe kukanzi kwakuwara zvakaipi zvakaita kunyangaritsa vanosvika 30 nokupfuura. Tikundonamatira kuti yawe areke kugoita kuti paite vamwe vanopfapo kare nokutoti pakaita kunyangariwa. Wakuru wehurumende vari pechawareketa nozvazvo, mapurisa basi ndo andoreketa kutoti hei pakaita kunyangara. Wagotiyo umwe webhazi roBuruseko ndiye akagokonzeresa nokutoti anga arowana nodhongi. Kuno paakarowa dhongi kwakuchiburika murodhi achienda ikweyo kubhazi ranga riri kubvawo. Mabuja zvinoda pakuonekiwa kairi izvozvo. Apa nyasi kwaburikapo kare imwe tsaona yaitika kukwekweku yokaiko kamotika kawikineri ka Toyota Aqua kari kubva kagwarashana kutungana hacho nokagonyeti karori kokumaChina kaSinotrack. Pari kunzi papa washanu arituzi watobuda wari kureketa kuti washanu ndo wapfa ipapo. Zvakaita kuoma chaizvo. Idi mweya yawapfai dai yazorora murugare. Tindorangaridzana kuti gochairai zvisvinu nokutoti munogona kurisiya sadza rino munakiro arineitawe pakaita kunyangariwa chaiko. Tendai Biti agoburika ari kureketa ekuSouth Africa aitokurudzira vanhu muSouth Africa kuti vareke kugosiya bato roANC richiita madiro aJorgina zvakazoita ZANU-PF kuZimbabwe. Agoapa iye achenjedzo achiti kana mukavasiya vachiita zvavanoda vanotoita kunga mapfene okweduya nokutoti munopedzisira mandofanana nesu. Unoheno kuti vachazviterekera chere kana kuti zvichasvika papi. Aitoreketa ari kuvakurudzira kuti vaende kovhota vachivhota kuti zvinhu zviite zviri nani. Rekai tigoona kana vazvinzwisisa. Tikaringa izvozvo sarudzozvi ZEC hwakatumira vanhu kuenda kuRussia koringa nokumema sarudzo dzokuRussia dzirikewo izvezvi. Vanhu vese vadokerera padandemutande pavari kundoreketa kuti maenda kokopesiwa maenda koringa kuti vari kukona chere manotsi amakagoda imi munobva waita kuona kuti haidi vanhu vaita kudichiwa noZEC idi. Rekai tione kuti zvinezvi hazvitombobatsira nyika chere kana kuti kuenda hawo kondojamari basi. Mvura yanaya muguta reHarare nyasi yabva yakonzeresa apo kare kuita mudungwe wodzimotika paribe kana anopfuura zvisvinu. Wanhu nyasi waita kudichiwa munotandaka muchaita simba mopedzisira haiwa manyatsodekara henyu kugarisika chaiko kusvinu nokutoti pakaita kunyangara. Ipapa zvino zvaburika pachena kutoti wakuru wehurumende paribe kana mubodzi anopfungwa dzokuchinja mafungiro zvinhu nomaitiro zvinhu kuti zvinhu zvichinje zviite zviri nani. Ipapa unotoona kutoti makore ese aparibe akambofungawo kuti toita sei kuti tichinje zvinhu zvese zvireke kuitiwa muHarare, tichinje zvinhu zvese zviitiwewo kumatunhu akasiyana siyana. Aiwa pavanozvidaba izvozvo vanoda kuramba vakaunganirwa nevanhu muHarare imomo basi. Tingadai tikutoti kugweru ndokunowana kumatara edzimhosva kumasvingo ndokunoanoitawo nezvokushanyiwa konyika kupi nokupi zvichindochinjana kunokaa zvikazara zvese muguta reHarare kuti chese chida kutanda kuitiwa chinotandira muHarare zvinosvika kupi. Idi rekai tione kuti vanozvichinja chere. Asi tikuziva kuti pachapinda hurumende itsva inenge iri svede svede chaiyo muchaona henyu kunakidza iko zvinenge zvichiita. Wakuru wehurumende wazofunga pokare izvezvi nyaya kuti watsamwisa vanhu
ipapa wachinja maitiro nokuchinja mareketero nokuchinja mafungiro panhau yokubisa vanhu munzvimbo dzavagere dziya nzvimbo dzamadzitateguru kureketa kuno wagototi taakuchinja taakupwanya nzvimbo dzimba dzenyudzo, asi taakuchiita manje kuti tichiite kuti pamugere ipapo pachinzi pasvinu. Chimbofungai kuti bhokobhoko kwagoitiwa kuya, rekai wamwe wazoimba zvavo kuti bhokobhoko chibhagera chiya ndio chazova sando yekupwanya nyika, nokutoti vanhu vanga varwadziwa kuti dzimba dzawakawaka kare kare dzimwe dzichandopera kuwakiwa dzapwanyiwa, mochitanga kunzi taakuchiti mubenhuke mogara paipa. Kana iye anodya mari yechikwambo yaanoita kudanda wakomana zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopererepi izvi, asi pano nyaya yavo. Nyasi uno pashoni java iye panganai nomudzimai wacheriri kwaye wagopa maamburenzi motika dzinotakura varwere dziya 2 kukanzuro chitumbisa. Rekai titi makorokoto izvi zvinenge zviri naniwo izvi, rwii kundoti munhu ende kaone vhikita kundoti koso kaone vhikita avo vamboitawo zvinenge zviri nani, asi zvomapfene aya unototenda yakona kusenzesiwa, unogona kundonyepiwa kaa kuti tadzipa awo, asi palibe kana mubodzi anobatsirwa nadzo. Zviribe anoziva izvi, rekai tirambe takaringa hedu. Vanhu vari kurwadziwa ipapa, wakuru wehurumende vanoringa nezvemari waribe chavari kureketa kuti mureketo unochekuita nokutekaidziwa kwemari munyika, monetary policy pachirungu, uchaturiwa rini. Ipapa zvaakutoreketa kutoti mangunja chaiye anogona kuburika muhofisi macho ekubhangi guruko, palibe chaitika. Waruroshora kaa mutemo wenyika, asi chinorwadza paribe anozvichinja nokutoti zviri kuitikazvo wari kuzviziva bana iwo waribe kana chibodzi chavari kugoziva kuti chii chavari kuitawo ipapo. Zvinoita kurwadzisa kusvino. Tikaringa hedu dzomutambo ipapa, kuno wairi woZimbabwe wariko iko kumutambo weAfrica wamhanya mumhanyo unozvitsiga zvitatu kuti chokuchovha bhasikoro, chokumhanya nochokubhaguja mumvura, triathlon pachirungu, waita wechina nowechitanhatu. Aiwa makorokoto, tikuwatenda idi wari kuita tuzvinu simudzira mureza wenyika. Tikazoringa zvobhora, nyasi Simba bhora noGreen Fuel dzaita kabodzi Ngezi Platinum ikajiwa namukoma FC Platinum no2 kwa 0. Teo 1 yabva yaratidza kuti aiwa foni yokare ndo inosimba, ngoda riribe simba yaja Manika Diamonds no3 kukabodzi. Huku yaramba kujiwa nomabhisikiti warenere zvaita 0-0. Herendaus yabenzawo ZANU-PF yajiwa nokepekepe yafaraijerewo ZANU-PF no2 kwa 0. Dynamos Dimbare yaita tiri, Hwange ikaitawo tiri, zvikabva zvaita kudando. Rikaitione kuti zvinopererepi izvozvi. Apa Bulawayo Chiefs mangwana iri kuringana namukoma wayo Highlanders Boso vanenge varipo ipapo. Chegutu Pirates yakaringanapo kare noZPC Kariba. Tichikunyepai kuti zvinenge zvapera sei pavanenge watamba. Tikaitiringe dziri kuitika pasi rese. KuGambia kureketa kuno mutungamiri weikweyo Adama Barrow hanzi avhundunura dare remakurukota ache. Tikaiti kuona kuti zvinomutsa chere kuti zvinhu zviitika ere zvinhu zviri nani pfuura izvo zviri kuita. South Sudan pokare mutungamiri weikweyo aita zvaanoita makore ese kudzinga mugurukota rinoringa nezvemari. Wachinjanisa. Uyu ndo chigumi nochitatu waaisa unyasi pamakore 12 basi, kureketa kuti paribe anopedza gore iri nayawe
zvimwe zvacho anotofanira kuona kuti ndiye anodambudziko nekutoti ukachinja mavhiri asi injini yakanyangara palibe chinochinja motikari iribe kwainoenda. Injini ndo inofanira kunge yakaita tusvinu henoidi tirambe takaringama. WokuRussia wari kureketa kuti wakagogwarasha wanhu wokuSouth Africa wakatsvakiwa masoja anoenda korwa hondo kuUkraine vanosvika 12. Rikaitione kuti zvinosvika papi izvozvi. WokuDominican Republic watanda kuita murambatsvina wachibenhutsa vanhu vokuHaiti kubva munyika mavo. Idi nyika yomutema yakaita kunyangariwa. Rikaitione kuti zvinosvika papi izvozvi, asi zvakafitira kurwadza chaiko. KuBritain kwapuwa vanhu 3 vokuNigeria makore anoita 10 wese pabodzipo nonyaya yekuti wagobira vanhu zvitupa wachiita zvokuba mari nokutenga mafoni nokudidi. Kwai mari yawakasenzesa mumakore apfuura wachibira makambani inosvika zviuru 400 zvemapondo okuBritain, 400,000 pounds pachirungu. Ipo unotoona kuti wokuNigeria paribe anovakunda nyaya dzokubira vanhu padande mutande dzii. Kambani yose iko kuBritain koku tiri kufara kutoti mapurisa ekweyo areketayo kutoti wasunga kamugwichoko chichena akaishungurudza mwana weZimbabwe ari ikweyo. Tikuramba tichizvitenda izvi. Heno kuti muzinda wekwedu ungoribe chawakareketawo kana kudii, uri kumbofungei zviri kuitika zvizvi. Tigoramba takaringama. Mukaatikidzwa kambani yeSpaceX kwaiya gonzi iri kutsvaka kuti iite dziso rinoboya vanhu richiita zvokubiridzira spying pachirungu. Rikaitione kuti zvinopera sei apo wagotonzi wagobatana manja iwo hurumende yekuAmerica. Rikaitione magumo acho kuti anenge akamira sei. Asi kwanyasi nosondo lino mabuja rikaitigumire pano ndini wenyu mhanduwe Wenhau.